Beginning of the end. Hazvipere mushe. Panguva inoi pane mashoko obuda panguva inoi achinzi this is a planned strategy yekuremova President Emmerson Mnangagwa ino-involve warning, petition to army, office invasion and ministry. Zvese zvichiitika aiwa within a space from yakatanga muna May up to now zvichipera up at the end of June. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa pachinjiri, don't post this picture muri kuona rakanzi beginning of the end. The operation to retire Mnangagwa quietly underway after petition in shocking military breach into ED office. Panapamposta this picture muri kuona kazi 9 May 2025 it was a warning, 21 May 2025 petition to army, 24 May 2025 office invasion, 30 June 2025 mystery. Anovaposta mapicha emajenerali naGeza sezvamuri kuona izvo. Panguva ine mashoko ari kubuda panguva ino yekuti mapetition akaonekwa nevanhu achisubmitwa to the military achinzi ndekuretire mutungamiri wenyika. Panguva inoi zvagain traction after tama kuti vana Rugeje nemangu ma3 senior officials vafayiwa aiwa nemutungamiri wenyika from the ministerial positions. Panguva inoi zvanyatsokuwedzera chimoto vatiri kuona kuti as tensions ari kuramba achiintensify over the 2030 plan yemutungamiri wenyika yaari kuuya panguva ine achiti he did not want to retire muna 2028 but he wants to extend his rule beyond 2028 kuti asvike 2030. Panguva ine iri kuonekwa kunzi zvanga zvakarongwa najenerali VP Constantine Chiwenga kuti aiwa vasucceed mutungamiri wenyika muna 2028. His plans aiwa ajenerali ari kuonekwa kunzi they are being trashed. He is going to trash them through firing. Sezviri kuonekwa panguva inoi majenerali ese aVP Constantine Chiwenga nemaallies ake panguva inoi they are being silenced. Panguva inoi madevelopments achibuda panguva inoi achinzi this is the beginning of the end. Aiwa the operation iri kuitiwa quietly aiwa to remove Mnangagwa nemajenerali awa. Mbotize mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu mudza mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.